kuimbira Mwari ndokufara wekuita Mwari. Hamusi kuimba kaini. Uye mukushandisa hibhuku yakatisiyana neyakushandisa izvi. Saka munhu wese anofana kubva panapa aimba. Afrika yedu. Tiri kudzosera mufaro wedu kuna Mwari nekuimba. We are showing God that we are happy through singing. Africa yedu. Do you guys have a Hebrew? English one, right? Okay. Saka tichatangisa nekuerenga